Naizvozvo akabvapo akandowana Erisha mwanakomana waShafati, akanga achirima nenzombe dzakasungwa pamajoko ane 12, iye ari pajoko re12. Eria akapfuura nokwaari akakanda nguo yake pamusoro pake. Ibvai maverenga futi Madzimambo echipiri chapter 2 verse ya 3. 2 Kings 2 verse 3. Zvino vanakomana vavaprofita vaiva paBhetieri vakasvika kuna Erisha vakati kwaari, munoziva here kuti Jehovha uchakubvisirai tenzi wenyu nhasi? Iye akati, hongu, ndinozviziva, nyararai henyu. Ndima yekutanga yaverengwa namufundisi ndepaya paya Elijah paakaenda achinotora Erisha kana kuti Elisha kuti auye apinde mubasa raMwari. Akamuwana mukomana we aitorima ari kumunda kumba kwavo, ndobva amupa chiratidzo chakaita kuti abva aziva kuti Mwari ari kumudedza kuti auye kuministry. Ndima yechipiri yaverengwa namufundisi iri kuratidza Elijah achipota achitenderera munainzi maschools of prophets, mune vanhu vaidzidzira maskills eupenyu vachidzidziswa shoko raMwari. Ndo chimiro chataona apa ndiEria. Ndoda kuti muchiverenga tingoona kuna Johani tobva takurukura zvatinodzidza ipapo. Pana Luke 7 verse 18. Luka 7 verse 18. Vadzidzi vaJohani vakamuudza izvozvo zvose. Right. Pana patiri kuona Johani mubhabhatidzi aive nevadzidzi vake. Saka inini pastor, pfungwa yandanokora apa yandiri kufunga kuti yakakosha mumazuva ano ekupedzisira kuvanhu vachawanikwa vachizadzisa roho yaEria. Ndanyora nechirungu pastor, ndanyora kuti both Elijah and Elisha were busy discipling others. Kura kuti usatadze chirungu ichocho pastor. Ndiri kuda kuti pfungwa yacho ijeke kuvateereri. It's okay. Yandabata yekuti Eria naErisha zvinosanganisira futi naJohn mubhabhatidzi vaive nevadzidzi, right, vavaidzidzisa kubata basa semabatiro avaiita ivo. Thank you. Asaka manzo ndachifunga kuti pandati discipling paya ndafunga kuti ndichavhiringika ivara rinobva panere kuti disciple kureva kuti mudzidzi. Vateereri chiri kubuda panapa ndechekuti pa ministry mashandiro aiita Eria nemashandiro aiita John the Baptist vese hongu vaiita basa raMwari, but vainzwa vaine chikwereti vakasadzidzisawo vamwe basa iroro nekukurudzira kuti vavadzidzisa vadzidzisawo vamwe. Saka kana ndiri kunzwa zvakanaka nekomurikuruka nyaya yenyu muchibva muri kuti chero mumazuva ekupedzisira taanangana nekudzoka kwaKristu, vanhu vanonzi ndo Eria vanhu vanofanira kunge vachiti mukushanda kwavo sezvaiita Eria vapote vachidzidzisawo vamwe kunoshandawo semashandiro avari kuita. Exactly. Nekuti vese vanenge vari pabasa raMwari ndo mashandiro avaita. Saka pakadaro manje tiri kuti Eria adzoka. Kudzoswa kwaEria kwemazuva ano. Pfungwa iyo pastor paino inini inondidisturba mbichana. Ndeipi? Iyo yatiri kutotaura yekuti pakuitwa kwebasa raMwari vamwe vadzidziswe. Sorry, ndoda kushandisa muenzaniso wenyu neni patinenge tiri mustudio tichitungamirira zvidzidzo izvi. Pane paya patinopa vanhu phone number tovakumbira kujoina mumawhatsapp groups matinotumira zvidzidzo maaudios zvimwe tichiisa paYouTube. Panononzwa vateereri vedu zvidzidzo zviya vaakudzokorera nemavhesi tinobva tavatumira. Ipapapo hapasi kureva here kuti mumazuva ano ekupedzisira vateereri vedu vangadai vachibva vatsvagawo vanhu vavanoisawo mumagrupu avo vachidzidzawo navo kuti zvibva zvaenda, because ndokashandiro kaiita Eria. Ameno kuti ndingangodaro ndanyanya kufunga zviri extreme. Ndiri kuunzwa kuti kukurudzira kwamuri kutoita vatendi kuti kana tanzwa ngazvirege kugumira pandiri, asi Mwari ari kutonditarisira kuti iniwo ndichanova mudzidzisi wezvandakadzidza. Exactly. Ikoko ndo kupinda mubhutsu dzaEria. Saka in other words pastor, ndiri kutoti pavatendika pakawanikwa vanhu vari bold and fearless, vachimira pazvokwadi eshoko raMwari. Vanhu ivavo vachicherechedza palifestyle yavo, madyiro avo, mapfekero avo.
vanhu ivavo vobva vaita shungu dzekuti vhangeri rifambe kusvika kuvanhu vese. Right. Ndiri kuti chimiro chakadaro ichochoka return of Elijah. Alright. Verengai Matthew 28 munzwe verse 19 to 20. Mateo 28 vhesi ya 19. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neroMwanakomana neromweya mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Pane vararanga richingodzokoro kunzi muvadzidzise ndo randiri kungodapa kuti itori commission kubva kuna Jesu. Ndima yaverengwa napastor vateereri mumakereke inodaidzwa kunzi the great commission. Kutumwa kukuru kwakaitwa vatendi vese especially mazuva ano ekupedzisira kuti handei tidzidze nevanhu, tidzidzise vanhu. Ivo kana vadzidza vodzidziso vamwe. Ndo zvaiwanikwa pana John, ndo zvaiwanikwa pana Eria. Chimwe futi chaiwanikwa pavari, endai kuna madzimambo ekutanga 18 verse 21a, mobva maiverenga yakabatana naMatthew 3 verse 5 to 6. Zvino Eria akaswedera kuvanhu vose akati, mucharamba muchifunga mifungo miviri kusvikira riiniko? Kana Jehovha ari Mwari, mumutevere; kana ari Bhaari, mumutevere. Verengai Matthew 3 verse 5 to 6. Mateo 3 vhesi ya 5. Zvino veJerusarema neJudhea rose vakabudira kwaari nenyika yose yapaJorodhani, vakabhabhatidzwa naye murwizi rwaJorodhani, vachizvireurura zvivi zvavo. Mashandiro aiita original Elijah uya yaakatorwa nechamupupura ari kudenga, right, naJohn the Baptist akazadzisa kudzoka kwaEria pakauya Jesu kekutanga. Vese vari vairi vaipa zvidzidzo kana kuti vaiparidza zvakadaro zvekuti zvaifana kusiya munhu achifanira kupa decision. Okay. Kuti vaidzidzisa kwete zvekungodzidzisa munhu odzokera akadaro, asi munhu ainzwa kutongeswa zvekusvika pakutoda kutoita sarudzo. Exactly. In fact vaitokurudzira kuti paitwe sarudzo. Ngatitarisei Eria kekutanga vanga vari pagomo reKameri, nyika yese inge yakunamata Bhaari. Right. Vashoma shoma ndo wangu achiri kuna Jehovha. Saka akabva amira pamberi pavanhu kwakunyatsotaura zviri clear kuti varumeka izvi zvekuti munomboti mauya kuchechi modzokera kuna Bhaari hazvishande. Kana muruda Bhaari ibvai maenda kwaBhaari. Right. Kana muruda Mwari moya kunani? Kuna Mwari. Paifanira kubva patonyatsoitwa decision, hakuswe kuti ainzvenga. Chikonzero Johani womubhabhatidzi ainyanyoita ministry ari kurwizi kuna Jordan. Mari idzo nekudzidzisa kwaaita kwaiburitsa pachena zvinosunda vanhu kuti vabva vadhisaidha kuti nezvandairarama ndofana kusiya izvi ndoita izvi ndibhabhatidzwa. Amenoti saka kana zvichinzi Eria anofanira kuuya, yes, Jesu asati adzoka, kureva kuti kune vanhu vanofanira kuita basa rekuenda nedzidziso isingasiye vanhu vari zvavakawanikwa vari. Thank you. Asi inodzidzisa zvinhu zvekuti vanhu vanotozviona kuti pandiri ndiri padivi. Right. Ndofanira kuita macorrection. Right. In fact message yacho inoita kuti munhu wese uongorore pauri. Alright. Alright. Woona kuti pandiri pane ruponeso here. Saka nemamwe manzi togona kuti kudzoka kwaEria kuuya kwemessage. Thank you. Mama zoisa kachikwe makazotanga ri kutaura chiro. Ini ndinonyanyofarira. Pastor zvavari kuedza kutaura ka return of Elijah mumazuva ano takatasira the second coming of Christ. Kuuya kwemessage. In fact movement kana kuti kufamba kwevhangeri ine chimiro chatiri kutaura ichipedzenyu zvamamida kutaura kuti kune kadzidzisiro, right, ndo kacho kanogona kunzi Eria auya. Ndo kanogona kunzi Eria. Zvakanozosiyana bedzi pastor ndezvekuti varume vana Elijah vaingotenderera kuSamaria, nzvimbo yavaigara. Johani aingotenderera ari ikoko kuJudhea kunana Jordan. But kana takutarisa mazuva ekudzoka kwaKristu haisisiri message inongowanikwa kuwedza.
It's now a worldwide movement. Alright, yakuputira pasi Inenge rese. ichiputira pasi rese message. Alright. Ichiita kuti vanhu vaongorore kuti pandiri panapa pane ruponeso here. But musakanganwe pastor kuti chimwe chinhu chaizowanikwa especially tiri kutaza pana Johani. Munhu akaongorora paari akaona kuti kwandendiri ndaanchita musiya padiki pane pandaandichipotsa. Macorrections iwayo ukadzidza bhaibheri haungokaruke wangokorekta wototi ziba. Alright, unofana kuita kudzidzisa kwebhaibheri munhu paanoita macorrections achiona kuti apo ndanchisirira mbichana shoko rajekesa. Process yekuti uite macorrection uchienda parecorrect inonzi baptism. Alright. Mukudzidzisa kwebhaibheri. Saka maona Johani manje aiziziva kuti ndaudza vanhu vaona kukanganisa kwavanga vachiita. Saka vochidii? Saka maona aidzengerera achitambira kuna Jordan aitoziva kuti zvaitika mumwoyo wemunhu hongu mwoyo watodhisaidha une shungu yekuraramira Kristu. Asi mucherechedzo wakataurwa nebhaibheri munhu waakutanga process yekuti Mwari ndipei simba ndirarame zviri correct. Public manifestation yekuratidza kuti zvandaita ndaakuzvisema ndaakuda upenyu hutsva inoitwa nerubhabhatidzo. Saka vateereri zviri kubuda pachina ndezvekuti Jesu aakuda kuzobva ouya. Pane kaparidziro kevanhu vanomutswa naMwari. Meseji yavo ndeyekuti vanoinzwa vanofanira kutozvimisira kuita macorrection. Asi pane danho ravanofanira kutora ringanzi kudeclare publicly kuti inini ndasimuka kuti ndiite zviri kudiwa naMwari, vachiratidza nedanho rekubhabhatidzwa. Ndizvozvo chaizvo. Saka pamovement chimwe chinowanikwapo kubhabhatidzwa kwevanhu pastor. Vanhu vaita decision pachavo. Iyo message inongoisa bedzi zvinodiwa naMwari. Munhu anozvidhisaidhira obva abhabhatidzwa. Ngatifambei tione chimwe chakawanikwa paupenyu hwaElijah naJohn the Baptist. Madzimambo ekutanga 19 vhesi ya2 naMark 6 vhesi 24. Madzimambo ekutanga 19 vhesi 2. Ipapo Izebheri akatuma nhume kuna Eria akati, vaMwari ngavandirove, ngavarambe vachidaro, kana inini ndikasafananidza upenyu hwako noupenyu hwomumwe wavo mangwana nenguva ino. Mark 6 verse 24. Mark 6 verse 24. Akabuda akati kuna mai vake, ndichakumbireiko? Vakati, musoro waJohani Mubhabhatidzi. Ndima mbiri idzi dziri kuratidza zvimwe zvakasanganikwa nazvo muupenyu hwaElijah neupenyu hwaJohn the Baptist. Muchirungu ndoda kungoti in simple, they were both persecuted. Vari vaviri Johani naEria vakatambudzwa. Vachitambudzirwa nyaya yevhangeri. Ipapo anoda kuti pagadziriswe. Apo ndiEria arida kutourayiwa naJezebheri. Nekuti ari kuudza vanhu kuti Bhaara haasi Mwari. Ndozvaari kutotsvagirwa. Panapa Johani Mubhabhatidzi akatozosvika pakutourayiwa nengari yekuti angotaura bedzi kuti mambo, mukadzi wamuri kugara naye muri kuita upombwe, hazvidiwe. Saka izvozvo zvakatozoita kuti John Mubhabhatidzi adimburwe musoro. Saka hakusi kutyisidzira pasta. But pa the return of Elijah, pa movement kana kuti message yemazuva ano ekupedzisira inenge ichidzoreredza vanhu kukunamata kwechokwadi, iri bold, iri fearless, vachicherechedza kadyiro kanodiwa naMwari nekapfekero, chimwe chichasanganikwa nemovement ipersecution, kutambudzirwa zvokwadi yaMwari. Pakajeka. Yes, as ndo zvinotaurwa naJohani kuna zvakazarurwa kuti pastor pa chapter 12 ya anoti pa verse 17. Iverenge iti zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa nevamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nokubata kupupura kwaJesu. Ndizvozvo pastor. Kuti Mwari Satani anototsamwira vese vanoda kufamba nenzira yaMwari. Zvekuti pandaigadzira chidzidzo ichi, zvimwe zvandaitonzwa ndichichigadzira, chidzidzo ichi chinogona kutobatsira mazuva ano ekupedzisira kuti vateereri vazviite self evaluation. Vazvinzvere kutoona kuti ndiri mumovement iri kuzadzisa zvinodiwa naMwari here, kana kuti handimo mumovement kana kuti mumessage yakadaro. Kungocherechedza message iri kutaurwa, kutasa lifestyle yacho iri kusuta here neana Johani,
then vanhu vari kuudzwa here kuti vacherechedze pavamire. Saka ndo zvinoreva bhaibheri kana richiti return of Elijah. Haazi Eria achaburuka kudenga, imeseji ichaputira pasi rese mumazuva ano ekupedzisira. Onekai vateereri. Toda kutenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Kana pangaite mibvunzo kana pamwe panoda kuti tibatsirane, tibatei panhamba dzinoteera 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari vave ndembe vakuchengetei. Tingosangana muchikamu chinotevera. Uya mweya wakachena mundikomborerei kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese. Ndidzidzise kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara. Ndauya kune mitenzi munozondibatsira. Ndinosimbira kunemi mundisvitse kumusha. Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi. Mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri. Ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirei. Ndipeni kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi. Nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu. Ndiri pano hangu Baba, batisa